anoko kachirungu kaindituka handizive kuti kanoreva kuti kanonzi idhodhi. Ameno kuti nana kufunda. Kachirungu ikaka kaindibata kuti ndiri kunzi ndiri dhongi here. Aitichi Idhodhi. Kana ndasvika ondituka onditi idhodhi. Handizive kuti ndiri dhongi here kana kuti ndiri dhodhi here. Handikazive kachirungu semunhu ndisina kufunda. Zvaindibata. Ini ndinadzimere ngimanyange. Ndiri mukadzi ane makore 52. Ndakaberekwa muna 52. Saka makore anga 76. Makore anga. Saka kushungurudzi yaka kwanyanya. Ndogara ndichichema. Ende chinyaya kundichemedza. Achinyaya kundichemedza murume wangu. Ai mushungurudza akashungurudza inini achishungurudza murume. Ndikaenda kubedare rache kuti ndaenda ndinotuka. Ndikaenda kotambira fotereza kune vamwe kokufotereza amva nditi awo amai havana kodzero yekutambira fotereza. Murume anga akasvika kuti kuna zvavasina imimi zvomutadzisana kugara nei. Uyu mukadzi ndakumuendesa kumusha kwabereki wake. Tisare tigatisana zvakanaka. Zvakanzi naye hazviite kuti aende. Ndakati aiwa mangwana chaiyo murume akanditi endai. Ndiri kutouya ndichikuoneka yangu naSabhuku ndichienda. Nokuti zvanyanya. Makanditi handina kodzero yokutambira fotereza pamberi pakanzura. Hanzi amai havana kodzero. Ndakachema. Ndakatewa nomumwe mukadzi ainzi amai Dzadzvike. Zvikanzi mai Chimombe, madii kumupawo mbudzi kana huku chaizvo. Ndikati ndakatobva kumubhadhara imwe huku, so ndakapera andibvisisa danga. Zvakanzi naye inini handisi kuda mbudzini. Handisi kuda kubhadhara. Asi ndikuda kuti wauye kumba kwangu uku. Ndiko anofanira kuti wauye. Handina kuramba. Ndakabva ikoko ndakaenda kumba kwache. Ndakasvika nekumurume wangu. Ndakuparirai, handei, tadziuyai. Ndakasvika. Akataura narume anga akataura narume anga akati mukadzi wako haana kodzero kutambira fotereza uko. Ini handitambire fotereza ba. Ipapo ndakaenda nyudziwa munda ndakati pamwe ndakaendawo kuchichema kuna kanzura. Ndakapuwawo ndinoonawo pokudya padiki. Zvikachinzi naye mukadzi wako uyu handidi kumuona uku. Handidi kumuona kumafotereza. Ndakati sorry ndakakanganisa, sorry nzou, sorry. Ndakakanganisa nzou zvakanzi zvandiri kutotaura izvozvi ende ndinoda kukuudza kuti kanazvo zuva rakabva uku zvichienda uku inini ndinoziva vanhu vanopuwa mafotereza. Zvikanzi nomurume wangu aiva ndafunga hangu mukadzi wangu kumuendesa. Kana aenda kumusha kwenyu tisare tigatisane zvakanaka. Asi kushungurudza kwaita murume wangu nenyoka aiti mukadzi wako ndoda kumuendesa. Murume wangu danga ari pana aiti ndoda kumuendesa kumusha kwawo. Zvakachinzi ndakati murume wangu akati regai ndimuendesa zvouri kuda iwewe. Honzai yaba handisi kuda. Ndakati inini zvousiri kuda kuti ndiende saka muri kudei munondondituka. Anoko kachirungu kaindituka handizive kuti kanoreva kuti kanonzi idhodhi.
ameno kuti nana kufunda kachirungika kakaindibata kuti ndiri kunzi ndiri dhongi here aitichi idhodhi kana ndasvikawo nditukawo nditi idhodhi handizive kuti ndiri dhongi here kana kuti ndiri dhodhi here handikazive kachirungu semunhu ndisina kufunda zvaindibata ende kundishungurudza kwaaita murume anga akasvika pakustroka ndatova nodambudziko nomurume iye pirisi chairo kuti nditengera ndotoshayiwa kuti ndorione pekumutengera kuti enda kuchipatara ndotoshayiwa kuti ndoziva kuti ndomutengerei akundotetemeka usiku ese anenge achingogwina akatanga kundomuti bhisa danga ndakabhisisiwa danga rangu uko nchidzenda nayoise kusango naSabhuku ndekuti kana dzakajiwa namabere ng'ombe dzako hazvinei neni izvozvo ndakanga ndatonzi iwe haufanirwe kurima unongogara dzimba dzako kurima hausalime nokuti hausi kunditetekera ukundiita musana ko ndaiteiko ndiudzeika ipapo kana murume woti ndakumuendesa kumushanda samuendesa inini ndatambudzika pakawanda ndabhadhara huku ndichipwira pakaitiwa zvidhina uko pazvidhina ipapo ndakatosvika pokubvisa mbudzi ndakabhadhara huku ndakamubhadhara nchiti pamwe ndiona rugare handina zviri chinhu chikundishungurudza mupenyu ndiri mukadzi anomiri wakakura chaizvo asi ndatodzoka kuita mudiki diki ndakangorangarira kuti upenyu hwangu ndichasvika kupi nomunhu ndinosvika kupi akada kunditi izvi usaite ndorega semunhu ndiri mutohwa murume wangu akada kuti adaire murume wangu hatauri apaka anozongonyara mamastrokera aita anondiwadza usiku ndiri kutambudzika naye usiku akangozvifunga anenge achigwina zvinhu zvikundibata izvozvo saka chinhu chakanyanya kundihwadza kundibhisisa danga rangu kuti endoise kusango kuti ng'ombe dzako dzidyiwe asi chifo wakazogona kuitonga wakanditi ndodzorere danga rako paranga riri wakanga wamuti anofanirwa kundiwakira ndikati kwete nyaya inozokura pakare akandiwakira zviri nani hangu kuti ndiwake vanozviziva kuti ndakawaka ndinini makore ndinayo danga yamatanga zvokuti damuri padhuze ndaingoti endai muone ndakawaka ndini murume anga agone kuwaka nestroke yakastroka kushungurudziwa kwacho kwanyanya ndinotoshayiwa kuti zvakawandisa chaizvo ndinobva ndada kuchema muupenyu hwangu nozvaanondiita ari kundishungurudza zvakanyanya bhauga yakauya vamwe vakapuwa totsaga kozviyo tochibage inini yasvika pandiri inini zvakanzi imimi hamuna kodzere kudya bhauga yauya pamazuva ebhauga iyi ichakuwana nevanhu vese vemubhuku murume anga akati inini bhauga handizive kudya bhauga yamandipa muka 2 kg handizive kuidya bhauga iyi idya yenyu ipa yenyu anogona kuitei kuidya ipapo akatoti muchabvisa huku malamwe yaSabhuku asi handina kuzoibvisa pahuku ipapo ndakati handidohe ndoona handisi kumupama saka kushungurudziwa uku kwanyanyisa handina rugare handitambire fotereza kana fotereza yacho ndakada kunyoriwa ini ndiri munhu mukuru ndinesiwa kwokupedzesera kuzoya kwamafotereza yapera handichatambire ndogara handichatombokuenda kana kutambira ndotogara kumba zvakawanda chaizvo zvimwe ndakuteta ndichitozvikangama nokuti zvakanga zvanyanya zvokushungurudziwa hakuna kwaunoenda. Ini neitwa Shambai Chapfuruka ndini murume wachengetai mukonyo anova ndiye akagadzwa naSabhuku. Nhau idzi dzaiitika ndiri kubasa asi mukuitika kwadzaita ndiri kubasa ndaiuya ndichinzwa nhau idzi dzichinzi ndiwo maitikire azviri kuita. Ndakambofunga pfungwa yokuti regai ndonokuti ndimubvunze mushure mokunge baba wanga wanditsanangudzira kuti ndo zvaitika zvikanzi aiwa iwe chingoregera sevanhu sekutaurika kwayaita ona zvaita kuti paukama ndikati asika paukama asi isusuwo haasi kuzviona kuti paukama zvino nyaya dzidzi tichangoramba tichidzirera mberi dzichikazotipa matambudziko kusvikirana iye akazosvika kutorera mukadzi wangu peace order naDhaniel naMunashe taenda uko kuti taudzwa nemapurisa taenda kukoti kunwa kwa Mutoko zvikanzi
pindai mukati. Iyo wakapinda mnational Daniel na iye mudzimai wangu Chengetai. Inini ndakuchipinda zvikanzi iwe upinde nokuti akanga akwenya mupurisa kuti uyu murume wake ngabude. Apa achiti akanga ataura kuti Chengetai nomurume wake Daniel nomwana wawo Munashe ndiwo vari kunditadzisa kugara musangano zvakanaka, vari kuronga zvokundiuraya ende vari kundidzirira mafambiro handisi kusungunuka zvakanaka pandinogara musangano nevanhu vangu. Saka ini ndichibva ndagara kunze, wakapindwa uko wakabvunzwa wakaudzwa wakanzi mimi mune dambudziko here kana makarega kutaudza munhu, tikanzi hatina. Ndobva wanzi alright mimi zvomusina dambudziko nouyu mimi chigarai, wozopiwa pepa rawakapiwa rakanzi protection order. Saka zvikanzi mimi regai kuzotaura nemunhu kana kuenda munzvimbo sekutaura kwaari kuita. Ndobva tadzoka kumba tagara zvakare, ndopatakazoguma taenda kwachief taona futi kuti nyaya iyi iri kuramba iri kuenda mushure mokunge wanga wazoenda zvakare kukoti. Tadzoka iko taenda kwachief ndipo ndakazoti inini chief ndau yandinetsa inini iri kuramba ichiitwa mukadzi wangu kuti anoramba achidaidzwa iye zvino akutorewa peace order, kumashure uko akatorewa futi fertilizer asaina nezita rake. Saka inini zvandirwadza chief ndati inini uyu ndakumukwirira dari muno, ndakabvisa mapete yangu kwa chief. Swa chief wakatibvunza nyaya yacho ndikavatsanangurira, iye akashedzwa akauya kuti achitauri. Pakada kuti tichimutsanangure nhau yacho iye akabva abuda akangotuka chief kuti mungandidaidzire zvinhu zvomangamanga. Ndokubva atenda. Vashedzwa futi nachief haana kuuya, vashedzwa nachief haana kuuya. Chief wakati inini ndakumutonga asipo nekuti zvaita izvi kuratidza kuti ari kushora inini nhau yaaneiziva, nekuti pandakambomubvunza pamusoro pomukadzi uyu haana unga adaira. Saka iye anofanira kuti abhadhare mombe 3 pano zvaakaita, kuti kugadza mukadzi womuridzi mhosva hazvibvumirwe mutengo wokunge hatichazivi kuti zvangoperera ipaperekana zvaenda upi, asi tonongoti imhosva. Saka anotofanira kubhadhara mombe idzodzo. Saka paakashedzwa nachief paakazouya chief waita humwe urongwa akauya akuchiverengerwa nhau yake akabva atiza vatotuka chief vatobuda zvikana chief. Zvino iwewe kana uchida iso zviri kureva kuti kubva ipapo nyaya iyi yataurika saizvozvo chief wataurwa pajudgment watipa pepa racho vanina nhasi tinaro, zvika ndichazokuudzai kuti zvichange zvichifamba sei. Kana zvanetsa tichaita kuti nhau iyi tiendese kune vanoita zvechiketo, tikazomboshedzwa zvekuti kune vechiketo vachazonge vachiuya munoziva nomapepa aye nemaexpensive yamakawesta, nekuti ikaenda kwakaita ukoti takaendeswa kanokwana 7 times. Uko takaenda pakatwa protection order, pakazoshedzwa nachief futi tauya mukati medare rake tichinzi tikuudzei pamusoro pevanhu vanoshungurudzwa kuti zvinodini, magarisiro ndeapi, mumwe nomumwe chisiwa muzvipoka. Saka iye akabva senda message kuno mumwe mukadzi vanonzi Mai Marodza vanova muyouth officer. Saka zvikanzi mukadzi wamakagara naye ipapo handisi kuda kuti mugare naye, kuri kutaura mudzimai wangu Chengetai. Saka ipapo wakati ko imi saka zvatinongonzwa kuti hawade kukuona unomwe munhu ichokwadi naye, wona nengirini message awa ndokubva watoerenga message iya. Zvikanzi saka nhau iyi yakazotaurika muri mukati momo paitaurwa nekuti mutemo zvakanga zvanyorwa taiswa mumagroups evanhu 10 iwo pakabva pazosvika unzi toda kuziva magariro ourongwa hunenge hunoita masabhuku magarisirano evanoita nevanhu ava. Ndipo vakabva vazotaura nhau yavo tiri mukati menhau iyoyi. Zvikanzi isisu mai manje ano inini handitenderwi kuti ndifambe nasabhuku. Izvozvi mai manje ano atondisendera message iyi achitonditaura kuti haufaniri kugara ipapo. Ene zvikanzi noona chief masekwero kumasara kufoko anofanirwa kuuya panyaya iyi zvayataurwa namai ava vanofanirwa kuti wabatsirwe, nekuti kuzoona mbudzi ichibarira pavanhu kuti idzingirwe imbwa. Saka zvikazodziona mumwe anonzi Muzarabani apa zanzi aiwa hatina kuuya kunhau idzodzo, kana dziri nhau idzi munozodzitaura, isisu handidzo nyaya dzatataura, nyaya matirishedzera pano ndio tiri kuda iyi nyaya iyi munozoitaura zvikana chief aiwa
nyaya inofanira kutaura nokuti nyaya itori umu asi munhu uyu haasi kuda kuti kuuya saka sezvo pano mamwe madzishe nemasabhuku akawanda ndimimi itauriwo nokuti uyu haasi kunditeerera ende haasi kudaira pane zvandiri kumutsanangurira saka nauye vangovharika yakadaro chief uye vazotaura mumwe wekumasara ufoku akazoti imimika chief taakukusiyira inhauyi imimi kana mazosara muzonyatsa kubvunza zvakanaka nhengereni amai avo vanoda kutaura kwavari kuita kavaroda kuti vabatsirwe nokuti vakagara vakadaika mukugara hakugare zvakanaka zvechokwadi nhauyo haina kuzenge yakataurika ipapo vanhu tichingoti mazuva mashomanana sabhuku yevatoenda kumhangana kuti ndarohwa naamai avo vatotanga vayadzokera futi kukoti kwamutoko taenda kwamutoko zvikanzi nhasi uno mauya nguva yapera nhau dzakawanda saka zvigone kuti titaure vatanzi munozouya dzokai vatadzoka vatazonzi munoenda ukotwa tanyoreva imwe pepa manje tadaidzwawo mapurisa onzi manzi muende ukotwa taenda ukotwa taenda ukotwa ikoko tasvika zvikanzi nguva yapera kuti tichitaure nhau yenyu yakarebesa saka zvazvitochitoita ndezvekutoti imimi munozotouya sonde inoteera musi wechipiri totanga nenhau yenyu nokuti nhau yenyu yakarebesa tikati zvakanaka saka sondo rechipiri racho taenda futi zvikanzi mati muchiuya mapepa enyu hatina kaona koga yashaya sei isisu tauya imi makatiti munoziva nemahwitness enyu tikatouya nemamwe mahwitness edu atakanga titori nawo movheti waforoma newachinyanga wakanga waripo paworkshop yatanga tashedzwa pachief saka zvikanzi munozwa yashaya sei mimi mapepa aya asi mimi ndimi makatotiratidza musi uye muchitotaura kuti shuwa imi makazviona tikati kutsanangura nhasi makuti hakuna sei zvikanzi aiwa munozouya ndo patakapuhwa zita handina kuziva kuti ndiani wepanhengereni wokukotiko kukotwa anonzi mujuru nenhamba dzake zvikanzi mimi zvamunozoita hamugone kuti muzouye kunoku musina kutanga matibata kuti koti yenyu iriko here tikati saka musungwa ozvitsvagira here kuti ndisungwe isusu kana tiri vasungwa totonzwa zvamunenge matitaurira kana riri zuva racho motipa zuva racho zikanzi aiwa munozofanira kuti muzotiziisa tikati aiwa zvisineiba semusi wawataura musemande shuwa musemande iwoyo takafona kumanheru hatina kudayirwa chipiri ichocho kuseni chataifanira kuenda takafona havana vakadayira patagara takazoona imwe samanisi rauya futi taufonera nemapurisa pasuswe zvikanzi vanhu vaenga wauye uyai kuno taenda uko zvikanzi mimi zvamaudai muchiuya nhengerini koti yenyu yachinja haichisiri ukotwa dzokerai kwamutoko tokodzoka kwamutoko sei futi kouku mapedza here zvamamatishedzera uku zvikanzi aiwa ndiwo kwayatowa hatina kupokana takaenda shuwa musi iwoyo patakaenda ukotwa haina kutaurwa vatadzoka zvikanzi munozouya zvakare pavazoti vachidzoke inini ndakanga ndisinganzwe zvakanaka vazoenda mudzimai wangu nomumwe muccw vanonzi vabadza dreva badza ndio wakazoenda nawo vaiva maovheti vaiva vamwe vakazokundikana vakaonawo zvakapingidza plus vakanga vachidiwawo kugurupu ravo saka waenda uku inini handina kukwanisa kuenda ndokubva wasvika iye akaenda nomumwe sabhuku vanonzi mapundu ndiye akaenda naye asi pakaitika izvi mapundu hatina kumuona isisu saka waronzi wakabvunzwa nhau yavo wapindura mukoti muimo wakatsanangura nhau yavo sezvairi wakabvunzwa wamapundu achibvunzwa mapundu haana chaakagona ningiri sabhuku haana chaakagona kutaura vakundikana nemubvunzo zvimwe akubvunza unoona kuti izvi makanga muchidai ko mwana akanga ari kupi andandinaye zvikanzi handisi kuziva zobvunzwa zvawakabvunzwa vakundikana kubvunziwa zvikanzi iwe chibva sabhuku vakwaya mapundu acho obvunzwawo nhau yake akatsananguriwa akakundikana futi kubvunza zvikanzi aiva imi muchibudai wabuda ndopazodzi chimbogara yapa zuva racho ratonyura kubatwa kuma5 ndipo wakazofona nzi isusu takangogadzikwa hatisi kuziva kuti nyaya yacho ichanzi kudii tikati zvakanaka saka wozondifonera zvikanzi tazodzorewa mukati wakati wachiti tabuda mukati mekoti tabuda kunze kweyadhi yacho
vakatiti vanambuya dzokai ndawitness wavo. Saka wadzoka mukati ndipo wakanzi mimi mangwana tiri kudai. Wadzoka mangwana yacho ndipo wakazonzi nhau yenyu murikiziva mamiriro yakaita zvikanzi hungu zvikanzi saka imimi amai nemi witness wenyu chitongana imega mega. Moti tinotongana ikwa sisi uyu ndiye akanga noma witness yake uyu ndi witness wangu zvikanzi imimi chibvunzana muchipindurana shuwa wakabvunzana wachipindurana vari kuti hapana patakaona pakapesana kana patakakanganisana pakutaura wakataura seizvozvo nemo kusvikirana nhau iyoyi yapera zvikanzi chimbogarai pasi wagara wakazonzi chiuyai pakuma5 zvakare zvikazonzi isi taona kuti mapinduro yaita witness wenyu nemi pano zvamanga achitaura hatina kunyatsa kuzviona zvakanaka. Saka tototi pano pamakakanisana kubhadhara saka munofanira kubhadhara 21,000 togoibhadharira pakuti zvikanzi nokuti mimi na witness wenyu matadza kunzwanana. Saka wachibva wadzoka kusvikira ivo vakazodzoka mangwana yacho nezvakanga zvataurwa wachibva wangosvikira kuti bva ipapo. Saka maimputsi nezvimwe zvehurumende hazvina zvinonzi zvipiwe hatipiwe semubhuku asi kana toti kuwana kwatinozotoita totoita kutokumbira kuna kanzera asi kuna kanzera kwacho futi anozotoguma ano mashoko yaanozokandirwa pamwechete nemadhumeni wanozotoguma wakutomutya wakuti watotaure kuti ko wanenge wakutoshaudwa. Saka isi tautoshaudza kuti zvinhu zviri kumbofamba sei. Kodzerano pamwe paakandishedza ndichienda kwaDA inini andimhangarira kuti wane pepa rawakanyora rima inputs. Saka toda kuti munhu uyu akuda kutora bhuku sezvake ndikati ndosvika ikoko ndakadaidziwa naDA ndikatsanangura kuti aiwa inini handina zvandakaita pamusoro pewo ende hatina zvatiri kumuchungudza asi kuti isisu kunyora kwake kwaakanyora mubhuku akanyora mazita evakadzvedu. Saka isu takati aiwa toda kubvisa wana wawaridzi tinyore isisu nokuti tisu waridzi waro ende uyu mwana wedu isisu. Saka takati iye zvaanenge achita anangane nesu asanangane nevakadzvedu nokuti nyaya idzi akatombopfimba mukadzi wangu kungova kuti isi takanga tichitya mutemo nokutaura kwatakanga tichiudzwa nachifi kuti kunyangwe zvadai izvika imimi hazvichada kuti mupokane kumba shuwa takanga tichiti senhau iri machifi tikada kuti timurwise nhau ino haizofambe zvakanaka tine tatonga tega tichityora mutemo tine takuita nhau mbiri. Saka takabva tasiyana neizvozvo tichakasvika pokuti iye akazosvika pokutsanangurwa kunzi iwewe zviona kuti ava ndiwo zvauri kuti ndana baba wako unofanira iwewe kuti uteerere zvinotaurwa nababa wako. Zvikanzi aiwa nyaya yavari kundinetsa inhau yebhuku tikati aiwa kana yanhau yebhuku handiyo mungadaidziri kunoba nhau yebhuku inoda mhuri sezvairi ndiyo inotaura inini ndabvunza imimi chifi kuti imimi DA kuti munditsanangure kuti chamandidaidzira kuno chii. Saka nhau iyoyo tazoguma tanzi imimi chidzokai nokwaDA imimi iwe Sabhuku enda ugadzise unhu hwako imimi wana baba zozai kuti uyu ndi Sabhuku asi iwe Sabhuku wakatopwana nababa sezvo kuti bhuku redzinza wakatopwana nababa. Saka zvikanzi saka chinhu chese chinechoitika vanenge vozvimirira zvikanzi vana achafuruka hazvikunazvo zvinoonesa mukufihwa mukudini ndimi vana baba munotonga bhuku nderenyu. Nanhasi kana pakaitika rufu isisu takadai tinongomira takadai tiri vedzinza nomuzukuru wedu chete uyu anova ndiye tsuro kana murume vaamai vabva kutaura manji mari manyange. Inoni ndinonzi Silvia Katsande ndini tashungurudzwa nari Israeli mupfawa tashaya pokugara inini ndiri reed farmer anoti iwewe haufanire kuita reed farmer nokuti warume wako wakakrema mabhuku iwewe naDheni mupfawa makangofanana hamufanire kukrema chinhu. Saka izvozvo zvatishungurudza isisu ndini ndainzi ndamochinzi achinzi ndini ndachichengeta mbuya wai inini Israeli mupfawa atishungurudza anoti kana riri vanomusangano hatitauriwe anesira vanhu vache mameseji sisu takadara hatisiwe mameseji nyangwe kutambiwe chinhu Israeli mupfawa anesira vanhu vache mameseji
isisu tisi mhuri yokwachapfuruka ndini ndino murume mukuru ari muno akakrire mabhuku. Saka Israel Mfawa ari kutiti hamufanire kunge tichikupai nokuti varume wenyu vakakrire mabhuku. Izvozvo zvatirwadza nokuti zvino zvese zvinhu zvehurumende ndozvedu tese uyezve tisiwaridze bhuku. Saka kumadhumeni akavataurira kuti handichada kuti uyu aite reed farmer nokuti varume vakakrire mabhuku. Saka inini madhumeni akati munoramba chete muchiuya kureed farmer nokuti imimi ndimi munozita rakaenda kumarondera. Saka tikasvika akasarudza Tonderai Chamboko kuti ndiye aite reed farmer. Amusarudza Tonderai Chamboko akana tasvika inini zvinhu zvomachapfuruka ndinozita ririko, asi anosvika achipopota achituka zvanzi. Saka uno murume murume wanga haone kwanzi chinonzi chicho kugotsi ichi chitsinga kugotsi. Unozwa kuti chitsinga ichocho ndinochisomhora nozwa ribodzi ndichachisomhora chitsinga chomurume wake ichocho nokuti kuramba uchiita shungu dzokuuya kureed farmer. Zvino isisu mhuri yokwachapfuruka tashungurudzwa naIsrael Mfawa. Tiri kukumbirawo kusununguhwa. Tapedza.